Kazivai zvakare vadiwa vateereri navatarisi tokuchingamidza kuchirongwa chenyu chamazuva ose gonai pastor. Pachirongwa chino kune watanga kutibata nhasi tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo inopindurukawo zvakare neumbowo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Toda kutenda nevari kutsigira chirongwa chino kuburikidza nekutumira mibvunzo. Chirongwa chino chinoendera mberi bedzi kana imi muchitumira mibvunzo. So as long as mibvunzo ichiuya chirongwa chinenge chiendera mberi. Saka please musanyara, hakuna mubvunzo unonzi uyu wakapusa kana kuti wakadi. As long as uri wenyu imimi unokunetsai, please tumirai mibvunzo iwoyo. Vari kuona paFacebook munogona kungotumira pama-comment section ipapapa. Vari kuita ma-WhatsApp groups 0772918335. Tinenge tichibatsirana. Regai tiverenge mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu kwanhasi. Uri kuti Nhai pastor, ndingabatsire sei munhu anoti ZIONI riri pana Isaiah 14:32 ndiro remaZion Church ariko nhasi? Okay? Saka ndofunga munhu akasangana nemunhu anoti yedu chechi irimo mubhaibheri, unzi papi? Unzi pakapa pana Isaiah vawaerenga ZIONI. Saka ari kuti ndingabatsire sei munhu ari kuti ZIONI iri mubhaibheri ndo ZIONI yechechi yake iriko nhasi. Now regai tenge taverenga Isaiah 14 wacho vesi ya 32. Inoti iyo what will they answer the messengers of the nation that the Lord has founded Zion and the poor of his people shall take refuge in it? Anzi vachapindura kuti kudii vanhu vemarudzi kuti Jehovha ndiye akawana Zioni uye vanhu vake vachawana utiziro mariri. Saka pangotorwa pakanzi Zion kanzi ndo chechi yedu. Now Zion kana uchiverenga mubhaibheri raiva nechekumabvazuva kweJerusalem. Paiva nemakombo maviri anga ari very prominent on the eastern side of Jerusalem. One of those two hills ndo rainzi gomo reZion. So it was actually a mountain, if you want, or a hill. Raiva ku east kweJerusalem ndo rainzi Zion. Now mukaverenga mubhaibheri muchiona parinonzi it was the city, Zion was the city of David. Zvizakuita uri ganitanga ndaverenga vhesi yacho 2 Samuel 5. 2 Samuel chapter 5. Akawanda mavhesi acho anodaro anoti Zion the city of David. We'll just use one nekuda kwenguva yedu. Nevertheless David took the stronghold of Zion, that is the city of David. Okay? Akawanda mavhesi anodaro anoti Zion the city of David. Chii chakaitika, David had gone to war with the Jebusites. Saka maJebusites vakanga vawana utiziro hwavo pamusoro pegomo reZion. Vachiitira kuti hondo yaDavid kana yakuya ichibva nekuzasi vaingokungurutsa mabwe yotswanywa iri ikoko. David akazotuma mhare dzake dzikaenda nekuseri kwaivera nemvura dzikakwira kumusoro, and they destroyed the Jebusites and they took over the hill. Saka ndokusaka yakatanga kunzi it's now the city of David because it's a hill which is on the eastern side of Jerusalem. Saka mukanzwa pachinzi Zion the city of David para kutaurwa the city of Jerusalem. Panenge pachitaurwa the city of Jerusalem nekuti ndiro gomo riri paguta reJerusalem rinonzi ndera David because David akaritora akunda maJebusites. Okay? Saka initially it was just the hill on the eastern side of Jerusalem. But kana yakunzi the city of David is now referring to Jerusalem, the city which ine gomo racho reZioni. Mukaenda pana Psalm 48 verse 2 zvakare inobudisa pachena kuti Zion is a mountain. Zion is a mountain. Rekaitiverenge Psalm 48 verse 2. Inoti you're beautiful in elevation. The joy of the whole earth is Mount Zion on the sides of the north, the city of the great king. Okay, so Zion igomo. Originally it's a mountain. Then the city of David because David captured that mountain from the Jebusites, and it's the mountain iripa city of Jerusalem. Saka city of David is the city of Jerusalem. Now munhu anozoti iye saka pese pakanzi Zion mubhaibheri pari kutorwa chechi yake iriko nhasi unoyu, zvakuratidza kusaziva kwemhando yepamusoro, because you are now saying to yourself chechi yako yakatanga gore ripi, David akararama gore ripi. Kana chechi yako yakatanga nguva yaDavid, then maybe it is yakatanga pagomo iro riri kuJerusalem, then maybe ndiyo iri kutaurwa. But kana yakatota ndodziziya dzese dzinonzi Zion dzakatangwa nevanhu vatemawo muno muZimbabwe muno, chakati Zion ZCC ndonzi yekwanhingi vakatofa futi vanhu vacho vakatozvarwa muma 19 chakuti. Saka zvafana nemunhu aruta
akatanga chechi yake inonzi Jerusalem, akaona pese paronzi Bible Jerusalem, oti ndio chechi yangu iri kutaurwa apa. Saka chakatanga chii? Zioni yechechi iriko nhasi here kana kuti Zioni yegomo rakasikwa naMwari? Ukaona gomo rakasikwa naMwari riro rakatanga, iwe opa zita rechechi yako kuti Zioni, wonyepera vanhu kuti ndo chechi yako iri kutaurwa mubhaibheri, chitsotsi chemhando yepamusoro. Because ndinogona kungopa zita chechi yangu yandotanga nhasi, any name riri mubhaibheri, ndobva ndakuvhurira ndoti apa mapaonaka ndo pane chechi yacho, kuti imimi vanhu vasingadi kuerenga bhaibheri mutsotswe, mupofomadzwe, mudyeredzerwe sekutaurwa kwerumwe nerumwe rurimi. Saka please, Zioni iri mubhaibheri hainei chekuita nemachechi ariko nhasi. Vanhu vakangonakidzwawo nezita remubhaibheri vakapa zita rechechi yavo. That church is not the Zion that is being mentioned in the Bible. The Zion that is being mentioned in the Bible originally was Mount Zion, then the seat of David, which is Jerusalem. Then kana matozoda yenyu kuna zvakazarwa chapter 14, kunonzi ndakaona gwayana rakamira ne144,000 on Mount Zion. Kureva kuti vanenge vazomira vakunda naJesu Kristu, because Zion mucherechedzo wokukunda kwaMwari achikunda hondo dzevavengi, sekukunda kwakaita David akakunda hondo yamaJebhusites aida kurwisana nevanhu vaMwari. Saka kana ndakubhukura zvakazarwa which is eschatological, mazuva ekupedzisira, Zion rinenge rakureva vanhu vaMwari vatokunda. Saka hatigoni kuti kune Zioni nhasi uno, because hatisati takunda, we are still militant. Asi patinenge takunda toita kunzi vamira pagomo reZioni, mucherechedzo wokumira kwakaita David pagomo reZioni paakakunda maJebhusites. Noda kudai kuti tabatsirikana, please ngatisabvume kutsotswa nekubiridzirwa. Hakuna Zioni chechi iriko nhasi inonzi ndo yakataurwa mubhaibheri, kwete, handizvo. Mwari atikomborere, amen.